chipfuwa padombo. Tichibva apa takakwira nomukana wakaoma chose tikasvika mubako raMwari umu makaimbwa kukanamatwa. Saka nokudaro ndakanga ndakapfugama ndiri kurudyi ndakabatana nedombo kurudyi rwangu. Yakati nguva yakwana mweya waMwari wakazaza chipfuva changu zvikuru ndikatanga kutaura namamwe marimi. Simba raMwari rakazadza nyama yangu yose. Gumbo rangu rorudyi rakanga rakazembera dombo rakatanga kusimudzwa. Zvino mweya wakatanga kudaidza Shilo. Ipapo ndichidaidza Shilo, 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 nomweya ndikasimudzwa kwakubiswa pana vamwe vangu ndiende nditande kwakugadzikwa pamusoro pedombo pasingagoni kukwirwa nomunhu. Mweya wakadaidzira kuti chiyako Jacob anga ambotaura kuti chii kuna 49:10 Shilo achadii apa mweya wakudaidzira kuti chiyapa Shilo ndoizwi chete riri mundimi here. Akadii kuti Sheba, akadii kuti Saina, aidiwa apa ndiani apa ainzi achazodii kana iye achinge auya anozotaura pamufundisi pa40 pahope dzake dzaakarota akaona Shilo ye achiuya ari nyeredzi ndokubva asvikopinda mukati mapauro mazvaafrika nepamusoro apo ndokubva anyura mukati make. Pauro ndokubva ashanduka muviri kubva pakuva munhu sekuziva kwatinoita kwakuchiita muchena akati ngwerewere akavhenekera nyika ani mababadza mapaona kuti Shilo akanga apinda maari kwakuchigara maari ndozvamazoimba muchitizo chisipiti chimwe chete chakadii kuti kana muchinwa pana mamvura muri kunwa Shilo. Anwa Shilo anwa upenyu achava neupenyu husingadii nekuti Shilo upenyu Afrika yedu. Shilo ndi Jesu waakazoratidzwa kakare muna 1934 mudombo nemudzime wazodza haleluya for God omnipotent kana achinge auya maku munhu weye anenge akutonga akuita reini kuroti anenge akukunda zvikwambo zvose neuroyi hwose neusatani hwose nekusarura makose nemiterero yose nezvinonetsa zvose nezvishaikwa zvose zvichibiswa Afrika yedu sezvazviri kuita iko zvino izvi. Ndakagara pamusoro pesongwe yedombo refu ndakatarira mabhazuva. Ipapo mweya wakanditaurisa marima akawanda ndichibva ndaona nyamasase pamabuda zuva. Handivaona nyamasase yakamboonekwa navachenjeri vangani vatatu kumabhazuva vachitsvaga kwakanga kwazvarwa mambo vaitsvaga ndiani? Jesu. Jesu ndiye mumwe chete anonzi ani futi Shilo. Kureva kuti izvo that nyenyedzi yavakaona was a celestial manifestation of the human Jesus akanga aberekwa naMary panyika. Kureva kuti izvo it was a starry manifestation. Kureva kuti ndiye Jesu akanga ari in the heavens asi muviri wake uri pano panyika. Pakanga pane correlation pakati penyeredzi yavaiona iyo vachenjeri vatatu ava naJesu akanga aberekwa ari paBheterehema reJudhea. Handizvo here? Ndiyo nyeredzi imwe chete yakaonekwa nevatatu kare kare ikako kare kare paBheterehema yakazoonekwa manje 25 December 1956 kusiri kurota aiwa asi zviri zvinhu zviri kutoonekwa panyama munhu akasvinura kudai izvizvi. Nyeredzi haibude ari masikati uchiona haionekwe nekuti the biggest star inobata masikati is the sun. Zuva rinonzi nyeredzi moziva izvozvo. It's a star. The sun is a star. It's the biggest star. Kana chinge rabuda zuva is the biggest star. Tumwe tunyeredzi twese kuti hatichadii hatichaoneka because it has more glory than tumwe tunyeredzi twese tudiki. Asi kana ranyura ravira manje tumwe tunyeredzi tudiki tunodii tunobuda because tine lesser glory. Makugona kutoona manje makuti akoko ndikapa ndo ngarazuva ako kari kupenya kari papo pako ndikapa ako ndo mbedzerwa kari kubva nechepako ako dzamhando dzenyeredzi tunyeredzi tudiki tusingagoni kushaina kana zuva guru radii Afrika yedu. Zvino zuva guru ndiJesu ndiye akazoradza kumuranda wake pa1956 pachirasauta pedza tinzo. Ipapo mweya wakanditaurisa marima akawanda ndichibva ndaona nyamasase pamabuda zuva kuti ngari kupenya. Mweya wakanyanyazve kutaura marimi asi ndakati mwoyo mangu ko zvaita sei kuti nyamasase ibude kunze kusati kwasviba kudai uyezve dzimwe nyenyedzi dzisati dzabuda nekuti hadzibude masikati. Saka nokudaro Mwari worudo rwose mudzidzisi mukuru wavanhu vake achida zvino kundiratidza pachena kwete zvesikireti iwe inzwa iyoyo achida kundiratidza pai pachena pane mamwe mazwi anokosha
kukosha pakuerenga. Achida kundiratidza pai pachena. Understand these things pachena. Vakazomona sindakutaura pachena. It means ndakutaura truthfully. Jehovha akakuratidza pai pachena. Pane vamwe vaprofita vari munyika umo anoenda kunoromba kumusoro egora otanga kuprofita vanhu. Haakutaurire pachena paakaona masimba ake. Haatauri kuti ndikushandisa musoro wechi musoro wegora unoprofita. Ukatora musoro wegora ukasanganisana zvinhu zvinosanganiswa munhu haakuona zvekuti heki pandisiri simba rani. Asi haakutaurire pachena. Zvinova yakataurwa pai naJehovha pachake achida kumuratidza. Kwete kutaura iye bedzi nevakanga vari pavanatenda ana mafoti vakazvidiwa futi vakazviona achikwidzwa pashongwe isikakwirwe nemunhu pachena. Kwete zvekuzoenda uchizotaura kuti handakazvidiwa pakati vanhu vasina kudii vasina kuona. Apo vakationa ende ndo vakatotanga kutozviona ndobva vauya kuzomutaura inonzi preview kana kuti prologue. Pane inonzi prologue kozouya zviitiko kozouya inonzi epilogue yekupedzisira nedziso maradza musasa yekuvhara. Sono prologue ndo yakataura namafoti yekutanga preview ndokubva kwazouya zviitiko zvakanga zvava kuitika vari pachirasauta ari pashilo ndo zviri kuitika bhodhi muviri. Pochizouya epilogue zvekudii zvokupedzisira. Epilogue ndimi manje zvokupedzisira maradza musasa zvinoonekwa zvebasa rakamboitwa rakaprofitwa namafoti achitaura pamusoro pezvekutumwa paurongwa zvaafrica nambuya Runi atawira. You are the touchable evidence of what was said before. Musati mapo, before you were. Musati mapo. Musati mapo zvapo ndobvanzi zvoona vapostora vani vaJesu. Imusati matombopo vari mukomana mudiki teenager ndobvanzi zvoona vapostora vani vaJesu. Inonzi preview, prophecy, prophetic insight. Yesu chani ndokubva vazopa havapereko zvinezvi vari kuvaJesu vari pano imimika. Chireka ndipedze kugara pasi ndipedze kugara pasi. Handikuitira nguva itakusha. Saka nokudaro Mwari worudo rwose mudzisi mukuru wavanhu vake achida zvino kundiratidza pachena kuti nyamasase yandaiona iyo chaiva chiratidzo chake
Nyamasase akatanga kudzika kakare kumabvazuva. Zvisingaitike panecha asi zvakaitike ipapo. Zvishoma nezvishoma. Dakara yati todyi kunyura. Mweya zvino wakanyanya kundifasa. Namarimi akawanda. Nokuti zvakanga zvawapachena kwandiri. Kuti chiratidzo chinobva kudenga kuna Mwari wangu. Ndakanyanya kuda Mwari wangu naJesu Kristu mubatsiri wangu. Ndakarumbidza Mwari wamasimba ose, iye unotida zvedu zvose muna zvose. Ndakatarira kudaro ndiri mumweya ndimire pamberi paMwari wepasi pose. Pamusoro peshongwe yedombo ndakaona nyamasase iya ichitanga kubuda kakare. Yakasimuka ichibuda zvishoma nezvishoma. Dakara yasvika paya pandakatanga kuona. Yakapenya chose pamberi pameso wangu. Ndikati inga Mwari mune ngoni dzakanyanya kwandiri. Mune ngoni dzakanyanya kwandiri. Mune ngoni dzakanyanya kuvanhu veAfrica. Imi Jehovha Mwari makauya kwavari vasina chakanaka chavakanga vaita Afrika yedu. Mune ngoni dzakanyanya kwandiri. Ndo zvaakataura ipapo. Pedza. Sei muchinyanya kundida zvakadaro? Sei makandiendesa kuchikoro ndisina mari. Ndafirwa nababa vangu ndinherera. Mukanditira zvose ndikakunda vadzidzi vose ndikabuda ndikaita headmaster ndikaita zvose zvandingakwanisa kuita. Nekuda kwani? Kwenyu muchindibatsira muchindibvira Afrika yedu. Hatakabatsirwa akarwirwa. Akaitirwa zvose. Zvino iwe usazoshamiswa uri form 2 uchipinzwa pabasa remunhu wedegree. NdiMwari iye waPauro Masha wei? Anomuda zvakanyanya wakatevera Pauro Masha waAfrica. Ukaramba uchiteera tsoka dzake zvaakaitirwa newe unozvidiwa futi. Kudya chemuzvera ubata chii? Ukadya chemuzvera usina kubata mwana. Unotonyengerera kuti uzvidii? Handi muchiri munyika muchiri mhombe maibvisa vana vemvana madziwa. Kuda kuti ichene. Kamwana kacho kachene waida kuti kachene. Handi waida kuwana masvikiro panani. Wapedza wakabvisa madziwa bode. Zvino kuti udye zvaPauro wotobvisawo madziwa zvevhangeri izvi zviri kunetsa izvi. Wotoda vhangeri yacho uchimuteera iye kuti ugone kudika. Kudya chomuzere kudya chaPauro. Ropa dzaguruka raimbwa panapa. Ropa ribadza bedze. Asi rakabatwa ka. Nemuridzi wemunda. Iye ari kuridii? Ari kurishandisa achisakura achibvisa masanzu ose. Achikandira Afrika yedu. Masanzu chiko zvinonetsa paupenyu hwani. Wakukushaya basa kwako. Unoona madegree 8 asi basa unoridii? Wakagarwa nemuyechina pamafudzi apa madiploma 95 ari kumadziro. Vanhu uchirishaya basa nemadiploma ako. Nekuti Satani, chisatani chikuru chinenge chakakugara. Zvotoda kuti Pauro Masha waAfrica kuti auye. Kana auya manje abvisa usatani hwese zvinhu zvako zvotanga kudii manje. Kana zvofamba chirega kuti kunamata kwangu nekukwira kwangu masowe nekutsanya kwangu kukuru waita kuti zvinhu zvifamba. Hakuna kutsanya kukuru waita. Waitombotanyiswa nenzara uchitsanyiswa by force. But zviramba kuita. Musina muri wohuni. Satani haduti vanhu vadye nemuromo nemafuta kaSatani. Hatati vadye nejachu. Chomuri usina chinhu. Ndozvinoda Satani izvozvo. Chiseva so nesauti sezvigodo iye. Satani afara. Ndo maropafadzo aSatani iye. Wana zvadaro Satani akukomborera. Vanofamba nebvutsi yakaisa yakachaya maso uchifamba yakachigumira chakabuda kunze so. Satani ari kukublesa. Ndozvare. Uri busy kusabutechete munhu uchisabutechete munhu achiti go on my boy. Zvino akauya mutumwaka kuti weAfrica wakatsuma paazvaaozvozvante vana vagamba vakakusunungurai panyama zvino uiwaya kuzokusunungurai pai. He is taking the struggle to the next level. Spiritual level. Inga Mwari mune ngoni dzakanyanya kwandiri. Sei muchinyanya kundida zvakadaro? Inga nhasi ndimire pano pamberi penyu. Iyo mbiri yokudenga. Mwari munofadza mwoyo wangu nhasi. Nokunakisa kwose kwedenga. Panguva iyo
ndakadzakiswa nomufaroso wedenga ndaita sendapinda munyika yavapenyu. Ntori yapenyu chaizo yakatenga atopinda ipapo. Izvi zvose ndainge ndichitaura mumweya namarimi kuna Mwari anondida. Mwari wangu wakanaka. Zvino ndichida kuti vamwe vangu vaone zvandaiona. Ndakadzima mweya ndokuchitanga kudaidza. Varume, baba vakadavira. Ndakati, kwirai kunono mukana uyu kasirai. Zvino pakarepo vasati vasvika, nyamasase yakati pa. Ndiye kumusoro kwakadziwa kumabvazuva nyomi kunyura. Nekuti pane zvimwe zvinoratidzwa nhume chete zvausingaratidzwa iwe bishop. Newe mufundisi, newe muvhangeri, newe muprofita unoona zviratidzo zvakakura kunge gomo iri. Pane zvimwe zvausingadi iwewe. Unopirwa chii bedzi? Zvimwe zvacho zvaasingatenderwi kutongokudii futi iwewe. Kutongokuudza kunyange uri muconfidence yemutumwa yakaita sei. Uchigara mubuffer zone yake yakakura sei. But there are certain things zvaasina kutenderwa kudii iwewe. Iwewe neni. Nekuti hatina kudii isusu. Hatina kutumwa. Peta. Ndakati, kwirai kunono mukana uyu kasirai. Kwirai kunono mukana uyu kasirai. Zvino pakarepo vasati vasvika, nyamasase yakati pa. Ndiye kumusoro kwakadziwa kumabvazuva nyomi kunyura. Kunyura unoziziva zvinodzima mutera unoziziva iwe. Jesu ari maari. Iye akazvipa. Asi nekuti Jesu iye haana kupinda mauri iwewe. Pane zvimwe zvausingagoni kuita. Zvinoitwa naiye bedzi akapindwa naJesu. Akagarwa naJesu. Ari Jesu panyika. Ari munhu kuvanhu. Hauna anokurota iwe uri patsaona iwewe. Hapana. Ari patsaona. But vanhu vari kuCanada vari kurota Paul Mwazhavei. Wamira akati mazoro dzavanotenda ari patsaona. Tichiramba kudii? Tichimira tsaona. Asi kunyange une chipo chakakura zvakadii haurotwe. Wesi pakutumwa apa nepamaqualities, macreative qualities nekuti hausi chisimbiti chimwe chete iwo. Chisimbiti chikutaurwa ndechipika ndo chakabva muEden, bindu reEden. Ndoko chakabvawo pakasikwa Adam. Chine creative power. Yazonzi neshoko 1940. Recreation of Africa muno muchiweshe muno. Ndoko shoko rati recreation of chii? Kureva zvinhu zviri kubva muEden, zvinhu zviri kubva musimba kudenga. Chine creative force necreative power. Anorayira kuti munhu afa, dzokera nguva isati yadii? Achidzokera. Achitanga kuraramazve nekuti nguva isati yadii? Orarama futi dzimwe 8, 12, 15 years pamusoro. Kana nguva yapana uchizodii manje? Uchizonopinzwa naiye mumwe chete yePaul Mwazhavei muAfrica waakamboona pakutanga. Pedza tigare pasi. Vaya vakasvika pavaigona bedzi kuona kumabvazuva. Pane paunogona kusvika chete iwo bishop. Newo muvhangeri. Neumfundisi neumuroti. Pane paunogona kusvika bedzi kuti ungodongorerawo zvokuti Paul Mwazhavei. Paunogona kusvika uchingodewo musoro. Paunongogonawo kudii iwewe. Kuti ungodongorerawo so. Hatikanyorwa apa. Hanzi vakasvika pavanodii? Pavaigona bedzi kuona zvokungoti wangoita zviri kuitika pana bedzi just a glimpse yekutumwa kwaPaul Mwazhavei. Zvimwe zvacho zviri kuperu nezviri kumashure uku kureva kwazvo hamusati mazviratidzwa. Tichazozviratidzwa munyika ino. Zvaiti vanangu muchadii? Tichafara uye muchaona. Pedza. Vaya vakasvika pavaigona bedzi kuona kumabvazuva. Limitation. Asi havana kuona chinhu. Havana chavakaona. Nyamasase vakaona yanyura. Famba. Ndakati mafoti anamate. Kuti mafoti? Wakanamata asi nyamasase haina kuzombobuda. Ndakati nekuti pane anonamata nyamasase ichiri. Koita vanonamata vanohanda sezvitakaita zvasi nyamasase isingabude. Muri majority, inonzi majority. Mwari haana majority. Mwari ane inonzi monopoly. Ari one. Mwari haana democracy ka. Mwari ane divinity. Karapazi pedza. Ndakati Mwari wandiita sei? Ndanga ndati muzoona nyamasase yaShilo. Yandanga ndichiona. Zvinopanda kudaidzai yabva yanyura. Chitedega zake wakapinda
wakapindura akati inzwa manje aiwa munhu wemabhuku inzwa kupindura kwemunhu wemai wemabhuku anovereka shoko inzwa unzwe zvakataurwa nemufundisi uyu listen inzwa unzwe tsanda inzwa aiwa chiratidzo changa chisiri cheduba asi chako iwe woga saka waona chamiswa bongo chidaidza kuti mwaizva zvisi zvedu tese isusu isai nezvako iwewe asi zvakuchichi zvegurupu dzavatatuma patuma kuti dzokera kuba otorovati zvenyu kuchimirira kuropafadzwa neye akanini oisa pikicha pamadziro dondari kana ukafa waende kudenga azvidza mhoro wauya kudenga usina kutumwa aiwa zvidzaro uri pati yekutumwa kwapauro mazhewei uri basa remaoko ake iye basa remaoko ajesu jesu ibasa remaoko ajehovha mwari ari kudenga iye akatumwa kukuisai kudenga iye akatumwa kukuisai kudenga kuti paari nemiwo mugoni zvino vanhu vanoshandira purezidendi mugambe havasi mapurezidendi osaka chonevhena achimubikira tii kana akasvika pana pakadiwe unoenda uchidiwe nekuti ane authority yapurezidendi ivhena ari tiboy nekuti anoshanda muofisi mani venoti power by association yooneka kuti director remagamba netori kurikomo ukaudza munhu uchiita zvakati munhu ataura kuti azviite blas amataurano makambani ako ndani apo hauna power chichedega zake wakapindura akati aiwa chiratidzo changa chisiri cheduba asi chako iwe woga saka pakanzi one and she izvore kuti only ndi oga achishona ine 3 chete o g na a oga kana kuti oga w o g a ndezvako oga only saka waona chamiswa bongo chidaidza ndakati zvinodenge ndaita manyepo hapana kunyepa kuti vakatozona iye akati kwete isu hatina kutenderwa kuzviona ipapo vakabatsirana kundiyamura kuti ndibve pamusoro basa renyu rekumita sei kwete kuyamura kumubatsira muyamure mutumwa munobatsira mutumwa kuyamura ana adiki katwana enyu ayamure kuyambuka asi mutumwa unobatsira kana chinzi kubatsira uri kubatsira a powerful entity handiti ongonzoisa bhauda boli oisa bhauda pandiwe injiniya here uri kubatsira utombozva kuti injini yakatizainwa kuti yagadzirwa sei uri kuudzwawo uri spana boy ungonzisa bhauda ndisairera arisi kuita injini yanoka yaita chakuti overflow kana usingazive unongochikubatsira You come back, no service, mimbani. Each of us does not kudenga. Kuna non submission and servitude. Kuterera. Not kunzwane kuli. Hakuna zeze human rights and harms the panyika zokutizo. Why? This is why. This is my lawyers. Why? Kuti munhu akaponda anoenda kunotora why. Kutakotora ndakudi. Ndakuponda. Judge obva muzishwa hana kudi. Hana kuponda. Justice yevanhu iri erroneous. Nekuti jaji anotaura kuti ndaunogara kujeri for 20 years nekuti wakauraya munhu abva ipapo enda kunokwira mukadzi wemunhu achityora murayiro umwe cheteyo waari kuendesera mumwe kujeri. Anokuendesa kujeri bati achibva ipapo achenda kutyora chii murayiro wakabata paindi so achimwa akabata paindi achirwa nemurayiro wajaho. Zvinotobura
kuburuka kudzika mbako muya mandakanga ndabviswa mweya wa Mwari. Tingapedze nguva ndofunga zvimwe zvazvigarapo paAfrica yedu. Vokuru vachipinda mumakomo vakaona mazara nechiedza Africa yedu. Tiri kupinda muchirayiro pazuva ramangwana chatiri kupiwa nemuranda waMwari 2 April 1968 chaakanopiwa bhodhoro achibva naro kude denga ndobvaburuka pagomo saka zichenda unopa vanhu vari pai tichipiwa chirayiro ichi tiri kuchipiwa nemunhu akatumwa naJesu kuti tiwane upenyu kana tichinge tafa mumazuva okupedzisira tizomutswa pamwe chete naKristu Africa yedu. Tinopindamo tino kutenda nokusununguka kuti Jesu akatifira. Mwari akomborere kuti tisamusoro rake.